Nasi tiri muno mumashure province matanga tauya panonzi pamushakashe vocational training center isu sehurumende tiri kufamba tichisimudzira vechidiki kuburikidza nemubato wemaoko mukazvitarisa pano tine vana vanokwana zviuru zviviri vabudirira muzvidzidzo zvavo zvemabasa emaoko vanovaka vanoveza vanoita zvemagetsi nevanoita zvakugadzira misoro nezvakawanda zvakasiyana asi chandoda kutenda hurumende ndechekuti pane vana vakazvipira kusenza mabasa emaoko pamwe vacho nhasi takwanisa kuvapawo zvekushandisa ingadai iri mishini inoita kuti pavanobva pano vaakunokwanisa kudzidza vachiita nezvavanenge vachiita kana vari vanorima pamwe vacho tavapa zvekubatisa kuti vakwanise kuwana vachikwanisa kurima kana vari vanovaka zvipiriri tavapawo zvekuti vakwanise kunovaka ende mukatarisa zvivakwa zvizhinji zviri pano zvakazviri kuvakwa nevana vari pano tinokurudzira hurumende yedu nevanhu vatina vokumisha yedu kuti ngatiitei muonera pamwe tisimudzire vechidiki kuburikidza nekushanda pamwe chete nekuonesana musasatsvage makambani anokuvakirai torai vana vatinawo vakwanise kuzviitirawo maoko avo vachikwanisa kuraramisa mhuri dzavo.